mhepo dzemushaka wenyuka dzakubata. Chinguri ndakubvunza kuti chii chikunetsa but hausuda kupindura. Hamene hako, gara wakadaro. Saka iwewe uchatanga kundionawo semunhu akafanana nevamwe rini? Shaka, zvako zvokutaura kane madimikire kazvo, taura wega. Chingoti bvo panyaya yako, handisi ngangai. Nhai baba Makarwe. Wauri kuti baba Makarwe ndiani? Unobveyo kanipa respect yangu yakakwana. Hada, zvakaoma. Ukaona murume mukuru wakuita zvokudhimanda respect soka, wotoziva kuti pane zvauri kushotesa. Aiwa, bho, haina kushata. Kana wako wakuda kutaura neni, uchaziva matauriro. Ndibaba Sibi, pinda henyu baba. Kona baba futi chikombera muripo. Rugare baba naamai Makarwe. Ngarwe nemiwo kamadzangamiri. Angu masofa ndiwaya, gara henyu pasi. Mumba munomu kubva pandapindaka ndikuona kuti mukuratidza kushaika mufaro mumba munomu. Chii chiri kumbonyatsoitika madzimai Getty? Ndokuziya kamuri munhu anofara zvisingaiti. Mungadai matoisa tii kare pamotoka. Aiwa, zvipi kuwana baba? Hamumazivi here aya madzimai aya? Zvinongomukaka zvakakwidza. Kana kusanyara nhai baba imi. Ipapo here baba Sibi? Ipapo manga manyatsoona chaizvo Garwe ikoyu mumwe wanguyu. Kungoti zvakanongowanza ake chihitila kuvakadzi. Mufana yoka, wash your mouth. Ndopapeka pano zokuvharira panze kana wada kuitira mari rende. Hapana apa baba Sibi. Mimi yenyuka ndima kutongopinda mufilling session pasina kana nyaya. Baba Makarwe, makutadza kutamba manje. Munangwarira mashoko enyuka. Zvaiko zvinoka, imbondipei mukana ndimbotaura namadzimai Getty. Ndiva baba vakava vamakatarisana navavo. Anabva ndambokurambidza kutaura naweni. Garwe, kuwakanyarira unobveiko? Zvawakutaura izvi zvabvepi? Inga unozviziva wani kuti mukuru haatani. Right. Madzimai, chii chanetsa? Tipirei tinzwe. Matogona madzibaba masvika pa-right time. I think musuno makanzwa ndichikumbira rubatsiro pajekerere kuti ndogona kuramwa imba ino inini. Ndosaka ndatouya inini mbuni. Ndinyatsonzwa nyaya yenyu zvizere. Enderera henyu mberi. Ini upenyu hwangu hausisina kukosha pamba panapa. Muchinyatsorevei murandakadzi? Baba Sibi, muchondoona ndiri panapa ka? Ini nehuku hapasisina kana musiyana. Shuwa hanzi birthday rangu ringofurawo just like that here. Baba Chikombera, moyo unodaka asi homwe inoramba. Zvokuti baba vakapa ingadai kuti ndeiwana rinika. Ndakuda kana kuti kureta kuso boys pale zvino zvinhu zvakatondisunga. Aiyewo baba Makarwe, kushaya haisi mhosva. Mhosva yenyu iri pakunyarara nyaya yakakosha kudai. Chinhu chandinokudzai ndechekuti mudzimai wenyu uyu kauyu ndewenyu mega kana muri muno mumba. Mukutiko baba Sibi? Dzikamai baba, idyai ice. Zvandiri kureva ininika, ndiri kuti mudzimai wenyu uyu kauyu munhu wevanhu. Ndiye mudzimai akabata sowe rese. So ini ndiri kutika, dai makataura pachine nguva takasvitsa nyaya yenyu kusowe. Ipapoka, ndinobvuma zvangu, ndino urombo. Plus time ichiripoka. Kuzoona here tosvika Saturday. Aiwa, nditumeni nditaure nesowe. Plus katine vatenderi vedu vari munyika dzakabudirira chaizvo. Ivavo ndinovatemba January to December. Zvatoperezvo madzimai. Tine sowe rakakurisa chaizvo. Miraika ndichataura navo plus account tichashandisei kumasowe. Right. Deal done. Pari panhau dzekusvokosa mari, inini nditembei. Mari ikasabuda, aiwa, sowe tovhara. Sekutaura kwataita izvezvizvi takutonanga nekuzimtouch studio kairi kuchitungwizo. Toita vhidhiyo redu rekuisa paFacebook nepaYouTube. Vatenderi vedu vaone kutibatsira. Aiwa, maita basa varumika. Apa kapa mandisunungura, inga kuwanda kwakanaka. Makadiko kumativi mana, kuvatenderi vesowe ramadzibaba Sibinechi. Ndiri kuyawo kamuri kamuzuva ranhasi. Ndichitika tawirwawo kanenge kadambudziko mbichana. One of vatinobata nawo vamunoziva vachinzi madzimai Getty vanoda kuita mutambo wavo webirthday. Saka hatina mari. Saka tikati regai tiuye kwamuri, tinovimba nemi, imi munovimba nesu. Chitika kuvatenderi vedu vari paYouTube, paFacebook, vanobata nesu ipapo, paTikTok, paInstagram nepaTwitter. Chingoti tokutembai. Nyangwe vari kujoza uko, mukatisiro nyangwe 1 rand zvayo. Tobva tati vari kuChina, maUN, kadikidiki kekupedzesera kacho tumirai, vari kuUK, munogona kutumira maEuro iwayo. KuAmerica uko, maUSA, muSouth Africa umo, munogona kutipa maranzi iwayo, randi rinotobatsira. Tobva tati papiko paBotswana apo pula iroro, mukangotikandirawo kuZimu kuno, iko keshi chaiyo, munenge matogona.
hatiri kungoda zvidiki-diki kwamuri, hatisi kumboda zvizhinji, kungoti mungotibatsirawo mbichana. Tinokutembaika kune vese vanotemba namadzimai Getty. Hoyo kamukana uyo mwaratidza kuvafarira. Maakaundi details edu ndo atakanyora pasi apo. Munogona kungobata nhamba idzo dzeWhatsApp ukupa izvizere, makadhi eFNB, manhamba eikokeshi, zvese zviri pawo. Munogona kungotikandirawo. Aiwa, mari hatina mari. Mari munongoziva kuti kushanda kwacho nema lockdown kuri kunetsa. Saka as long as muripo isusu tiripo, totenda.